Mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano pachano yenyu yatinokupai nhau mururimi rweshona. Right, nezuro bepanhau reKenya Sunday 8 December 2025 rakaburitsa nyaya iri kuratidza kuti nyika yeKenya yatengesa goridhe rakawandisa zvikuru kuUnited Arab Emirates pamwedzi mipfumbamwe yekutanga kwegore. Pari kutaurika kuti pari zvino nyika yeKenya traditionally haiproduce gold rakawanda sezvinoitwa nenyika yeZimbabwe, asi mafigures ekutengeserana kwegoridhe zviri kunze kwemutemo pakati penyika yeUnited Arab Emirates neKenya uri kunzi pamwedzi mipfumbamwe yekutanga kwegore ra2025 yanga yakakwira zvikuru, izvo zvaita kuti vanoongorora nyaya dzezveupfumi vange vachidzudzikana zvikuru kuti nyika yeKenya yasvika padanho iri sei. Izvo zvakaita kuti vanhu vakawanda Kenya, Zimbabwe, South Africa nekuti nyika idzodzidzi ndo dziri kutaurwa kuti trade yacho iri kuinvolva Zimbabwe, iri kuinvolva South Africa, United Arab Emirates pamwe chete naiyo Kenya. Zviri kutaurwa izvo kuti United Arab Emirates yasepasa ma-traditional buyers akaita seUganda neUnited States of America. Vanhu vakawanda pari zvino vava kufungidzira kuti ukama pakati paWicknell Chivayo naWilliam Ruto anova mutungamiriri wenyika yeKenya ndipo pari kufungidzirwa kuti gold mafia yatakurwa yaendeswa kuKenya. Mabasa aya aiitwa munyika yeZimbabwe akaexposwa nemudocumentary reAl Jazeera ndiwo mamwe chete panapa ava kuitika munyika yeKenya. Mugore rapera paseri 2023-2024 pane an investigative series of a large scale gold smuggling and money laundering and corruption documentary rakaburitswa neAl Jazeera rakaexposa vamwe vana muzvinabhizimusi vane mukurumbira munyika yeZimbabwe, mapoliticians pamwe chete nevamwe vakuru vasina kuzodomwa nemazita nekutyira kuti vanogona kuzosuwiwa pamwe chete nenyembe dzekumusoro. Ndo zvimwe zvakaita kuti vange vachichirwa kuti vakaexposwa mangwana zvinozoguma zvava nepamwe. Paitaurwa kuti pakanga paine a smuggling network where hundreds of millions of dollars yakanga mari iyi ichiburitswa illegally munyika yeZimbabwe ichiendeswa kunana United Arab Emirates. Kunana Dubai ndo pari zvino kuri kutengwa maproperties nevanhu vakawanda vari kuluta mari munyika dzakasiyana-siyana. Zimbabwe yakataurwa nezvayo kuti vamwe vana muzvinabhizimusi vari kuchengetera, vari kubhenga mari dzavo ikoko, ndo kuri kutenderedzwa, kuri kupiswa madhiri emari. Padocumentary iri pakaexposwa ma-business people emunyika yeZimbabwe, ma-diplomats pamwe chete nema-individuals who are linked to ZANU-PF, avo vari kushanda vachiita izvi vachiziva kuti kushandidzana kwavo nebato reZANU-PF vanenge vakashieldwa from prosecution, havakwanisi kunge vachitongwa
nekuda kwekuti vakachengetedzwa nekuda kwemalinks avo nebato reZANU-PF vanosanganisira vana Wicknell Chivhayo nevamwe vakati wandei vanosanganisira vana Scott Sakupwanya avo vakadomwa mudocumentary reAl Jazeera. Zvimwe chete zviri kutaurika kuti zvava kuitika kuKenya uko kuri kuramba kuchionekwa Wicknell Chivhayo achishanyira mutungamiriri wenyika iyi, achizoposta mifananidzo pamwe chete nemavidheos. Pari kutaurika nyaya iri kusanganisira nyika yeTanzania iri kutaurwa nyaya yeSouth Sudan pamwe chete nedzimwe nyika dziri kuinvolvwa kuti ndidzo dzine goridhe riri kushipwa richiendeswa munyika yeKenya rozosmagliwa richiendeswa kuUnited Arab Emirates. Pari kufungidzirwa ipo kunze rana wacho ndiWicknell Chivhayo. Ari kuonekwa nevatungamiriri venyika dzakasiyana-siyana. Madhiri aripo pari kutaurwa kunze nyaya yegoridhe. Mari yakataurwa, mamillions akataurwa mudocumentary reAl Jazeera zvinotaurwa kunze yaishipwa, yaitakurwa kuburikidza yaitenderedzwa kuburikidza nemashell companies, cash couriers pamwe chete nematrade based laundering kuitira kuti maproceeds ange ari clean pasina kana kufungidzirwa kunzi mari iyi yawanikwa nenzira ipi. Zvimwe chete zvatinonzwa vice president venyika yeZimbabwe vachibvunza kuti vanhu vatiri kuona ivava vachigova motokari mari dzavo vakadziwana nenzira ipi. Ndo zvimwe zviri kunetsa kuti pari zvino munyika mava kugoverwa motokari zvisati zvakamboonekwa kubva nyika yawana kuzvitonga kuzere. Mari dzacho dziri kubvepi? Mari dzisiri kukwanisa kuti kana iri hurumende ine mari isiri kukwanisa kuvaka zvipatara, isiri kukwanisa kuti zvipatara zvinge zvichikwipwa nemishini inodiwa, kunyanya michina inopisa denda regomarara. Izvo zviri kuramba zvichemwa-chemwa nevanhu vakawanda munyika. Vamwe vakabatwa munyaya yedocumentary reAl Jazeera vanosanganisira Henrietta Rushwaya, Zimbabwe Miners Federation president, uyo akatombosungwa panhandare yeRobert Mugabe International Airport achipomedzerwa mhosva yekuwanikwa aine 6 kilograms mukute dzegoridhe. Izvo zvakazoita kuti avharirwe, asi nekuda kwemalinks nebato reZANU-PF pamwe chete nenyaya yekuti ane ukama neFirst Family, ndizvo zvimwe zvakafungidzirwa kuti zvakaita kuti nyaya yake igoraswa. Kwaita anoitwa iye Hubert Angel, ambassador at large, ndemumwe zvekare akadomwa muAl Jazeera document. Koita Macmillan, muzvinabhizimusi akaberekerwa munyika yeZimbabwe asi achigara kuDubai, ndiye mumwe akanga achishanda pamwe chete nana Wicknell Chivhayo pachitakurwa goridhe. Ndiye anozonoita madhiri acho ava kunana Dubai. Koita kudata gwirei Scott Sakupwanya naiye Wicknell Chivhayo. Naizvozvo vazhinji vanhu vekuKenya nezuro padandemutande kubva zvakabuda nyaya iyi vakanga vaine mubvunzo wekuti Kenya is not a major gold producer, but increased volumes raises questions. Vari kutaura ivo kuti nyaya yekukwira kuexportwa kwegoridhe, kuendeswa kwegoridhe kune dzimwe nyika kwakonzera kuti pave nekufungidzira kuti pane mabasa erima ari kuitika munyika yeKenya pachishandiswa marunners vakaita sana Wicknell Chivhayo. Zvinotaurika kuti goridhe iri zviri kutaurwa kunzi riri kuwanikwa kuburikidza nenyika dzinoti DRC,
South Sudan, Tanzania, izvo zvinozotakurwa kana kuti goridhe rinozotakurwa sepersonal luggage, asi pakatakurwa mari zhinji kwazvo kuburikidza negoridhe. Ndo zvinotaurwa kunzi mapindiro ari kuitwa nawo goridhe munyika yeKenya, rozoendeswa kuSouth Africa, rozoendeswa kuDubai, rozoendeswa kuZimbabwe. Ndo mamwe mashoko akataurwa akatenderera nezuro. Ndo mashoko atanga takabata muri Zimbabwe maererano naWicknell Chivayo. Zviri kunzi kuonekwa kwaari kuitwa naamai Samia Suluhu wekuTanzania, madhiri acho ndeegoridhe, kuchitiwo kumutungamiriri weKenya ndiye ari kufambisa madhiri aya vachishandidzana pamwe chete naWicknell Chivayo. Tinotenda nenguva yenyu yamatora kuva nesu nhasunoyu panapa muri Zimbabwe paBhira TV patinokupai navo mururimi rweshona. Chivayo abatwa zvekare pari kutaurwa kunzi ari kuita madhiri egoridhe. Gold smuggling scandal yavako zvekare kuKenya, uko kuri kupomedzerwa mhosva kunzi kuri kutenderedzwa mari nenzira isina kutsaruka, nenzira isina kunaka. Mazvita nenguva yenyu yamatora muri Zimbabwe. Kune vashanya akekotanga, musakanganwa kutsigira channel ino kuburikidza nekusubscribe kuitira kuti pose pose patinoenda navo munova vekutanga kuziva zviri kuitika munyika.